Makadisi. Alhamdulillah, ndinosimba makadini. Tinotenda mvura yarambira mumudenga kai. Aish. Zvemvura zvitaurike. Ya Mwari vanoita zvavanonge vada. Asi nguva yekuti vanhu vanofana kungokoshesa chikaranga nechivanhu. Kana masvikiro emvura yataura vanhu vanofana kuteedzera nokuti iko zvinozvi yanguva yekuti vazhinji vacho vese mumaminda vafana kupinda vachisakurira zvinofana kumira yanguva yekubika doro vanhu vachienda magombo achitaura madzimamba achikumbira mvura nokuti ndo varidzi vedu. Imi Sekuru vazukuru nyanozaira kuti muri muyofodya. Wani akaona vanozongoona kuti Sekuru aya vamwe vanozviziva kuti ndiri muri muyofodya. Sure. Adijika. Aiwa tinotenda kuti pavanenge vakuuya uyu nemapadza kuti Sekuru ndakutengera ibadza rekusakurisa kufodya. Sure. Adijika. Aiwa tinotenda. Yeta mai. Ndiri kuona Sekuru tine mhuri iri munomu rakamira sei dare? Dare iri vazukuru vakandifonera. Zvikanzi Sekuru akafona ndofunga ndiwo baba vari apa. Vakati Sekuru zvinhu zvakaoma. Upenyu nemhuri yangu hausi kundifambira. Saka inini ndinoda kuti ndiuye ukoko Sekuru ndiwane kubatsirika. Ndigone kana kupupura pamberi pedare kana pasocial media kuti ndiwane rubatsiro kubva mukurarama kwangu nemhuri yangu. Zvinhu zvanga hazvisi kufamba mushe. Saka andifonera ndiye ndakati ndikaudza ndikati munokwanisa kuuya here zvikanzi kuuya tinogona kuda kuuya asi mari yebhasi yacho iri kuti titambudza kuti tiwane pekutangira. Saka ndangoti alhamdulillah ukaona vana vakuchema achidaro mumwe munhu anogona kupfeka takini asi kana kupfeka sheti wani yachingochinja chinja. Saka ndakati uyai ndichaona kuti kudare tinokusvakirai transport nemhuri kuti muwane kudzokera zvakanaka. Tinzwe dare ravo nokuti kana mumusha musingafambi zvakanaka tinoda kuziva kuti chii chanetsa. Andidika. Aya pakanaka. Makadi baba vemhuri. Aiwa tinosimba kana makasimba makadini Sekuru. Alhamdulillah. Tabwina. Rakusumudzai dambudziko nderipi kuti muzosvika pakutsvaga Sekuru Achapola? Pamusoro ichokwadi sezvataura Sekuru zvinhu zvese zvakamira. Matambudziko yacho anongobata even kuwana kwatiriwo nekuti isusuwo baba namai vese vakashaya. Tangosara inini iyi hanzvadzi yangu iyi anongotedza nawo. Uyo to mukomana wekutanga uyu kozouya uya newaiti kozouya uyu kozouya uyu kozouya kamukomana pane kamusikana kasara naamai vacho kadiki ndine 5 vakomana. Asi pakurarama kwedu matambudziko ega ega kana kuri kurarama kwacho kwatenge tichingoita panoitange barire nyatwa pamba panenge pachingoti inini baba wacho ndakatombotangawo ndini kurwara nemusana musana wakarwarawo zvova zvabatawo kana netsenga dzekuti ubaba wacho simba hapana zvova zvangoita sei musana iwowo zvokuti kana ndishandewo mabasa akasimba yekuti ndikwanise kuti kana ndanzowo ipi chera mugodhi apa kana ita sei ndiyamure mhuri hapana. Saka ndakatomboshedzwa pane kuchigadhu kana ndatombotoshedzwawo kundikongotoona ngochiti wakamira musana wacho wakangotanga chete hapachisina kushanda kunenge kuchiendeka zvokutotiwo ivavawo siso ava kana kuri kumbawo kwavo kwacho matambudziko ndiye hanzvadzi zvinhu zvakangodai but unenge uchingoona kuti matambudziko yacho mhepo imwe chete yacho iyoyo kuwana vacho futi ikoko uye kana ari mukuru uyo anobuda mututu fanike ipapa unga wawesa imboti akaita oni aibuda muno wani wakati pfa 2 minutes uchiti mabva umbomisa mvura zvambodai unozoona futi wadzoka pamazuva atodarika ipapa ndiye akatozoona futi vhidhiyo yaSekuru akati ini ndakatora vhidhiyo yaSekuru Achapola ndakaona munhu achibvira bhachi inini ndakati manje mwanangu matari topinda sei ona danho racho rekuti pfuma titangiwo kana kuti tione kuzochema hapana. Saka musi wazobuda mututu ndiye akatanga kubata foni achinini nhamba ndaongoita kana Sekuru anditambira ndotokuudzai vatoti baba ini ndatowafonera ndopa ndakazototaura naSekuru iwo atotaura ipapa akabuda ndofunga 4 times zuwa 1 achingoti pfa kuseni kwatambodira mvura imbogara pamvuri yotadai unongochengedza kuita zvokuti hauzivi kuti unorapwa sei. Ari kutodya ari mupureti kungobatawo chikafu cheche ona ropa ratozara pa unobuda pfa wakutobuda wazara
musana wacho ipapa pawakadaiso ipapa musana wacho unotongobata tese zvokuti iye mukuru yangatanga wakatobva wototizirowo futi mai manje apa musana wacho watotanga uyo mukuru mudiki umuyo musana wacho watotanga uone kuti apo wana wadiki musana wacho kushanda kwacho ndekupi vanomboiva pane kwaimboenda vachimboitawo zvekutatirika zveescaping hapana kana chekubuda vanogona kuenda vakashanda kana 3 months kuti vadzoke kana nemari inoita $60 hapana unozonza kuti murungu asati haana kubhadhara zvakadini kutomboita kumufonerawo ndini kosha 3 months dzese wana ziya richingobuda hapanawo kana chekuti udai apo tichitarisira kuti pamwe wana wakadzoka zvakadai so tese tongoungana pamba ipapo hapana chatombobuda tinorwara nemusoro baba zvokuti musoro wacho unobata ichi uchitemera kuti nganga zvokuti wakabata sonoita nga wakaoma one side usingakwanise kuti unokwanisa kunonoreka musoro iwo tinouchinja nafuti kuti uyu iye mukuru neuyo chidiki chekupedzesera icho tiro 1 2 3 musoro iwo unoramba wakaita sei wakati sunga kana nini ndakaporawo kuenda yanenge chema izvo zvipatatombouyawo ndatozombobuda panze wandibatawo ndakutonzwa kunge mhenu ndinoda kuchiita kufisuka watongobata zvokuti kuti unyatsonzwisisa kuti musoro uyu musoro musvino here kana chii tinongotochinjana kana ndisina nini kana ari mudiki uyu anogona kuita 3 days kuchikoro kwacho hapana kuita sei ari kutoenda zvoitoti kutoenda kwaanotoita kuchikoroko ndiwawa sisi wangu wawa izvo zvatatokumbirawo kumukwasha kwavanena kutoti titomboita bhozi ndovanotombotatarika vachitombokumbirirawo kubhimu kuti waite sei waende pakazotodiwa zvemabhuku kana zvinhu zvekutoenda kana dambudziko rese rakatongouya akaregawo kutongoti pane zvaatomirawo yeye hapana kuita sei hapana kurarama asi iye wacho pakurarama kweupenyu wacho kudaiso anenge achingotandadzi zvakaoma pana izvo zvatinawo kuwanawo kubereka kwatakaitwa tiri 4 baba vakanga vanebarika but vese vakatofa saka pakungoya kwataita paimba yedu yacho yomukadzi wepakati iye ndiwe kutanga kozoya inini kozoya musikana asipo kozoya mukomana asipo but nemukomana wacho iye kuti uone pane zvipenyu zviri kubuda hapana vakutoita nga mheno akatongotiwo iye kana ati kune kumwe kwaari kuita temporary inini handifaniri kushanda iye kana achishanda inini ndisingashandi inini ndakatiwo pamwe ndaona kuti wamboshedza pane kuchigandi chekuti dzimwe nguva chewe vanhu vatemeti kuti unonzi unopiwa $80 wonzi ndo pane transport ipapo ndo pane chi iri pamwedzi woona kuti ikaka anenge atoripo pa$80 uyu umwe wangu uyu anenge achitoti mukoma kana munewo bhagidhi reupfu ininiwo kana iye ati ane mari chairi kutoitawo anenge nendangotomunin'ina pamwe pacho notozonyara kwemukwasha wacho kuti kana kuti vaende kungoti munhu ane moyo murefu izvo zvatongoti kana kuri kungoti makaenda chiendai munongonzirana pamwe chete dambudziko racho rakadai but kurarama kwedu kwacho isusu kuti tisu ana baba avawo ndiwo amai vasarawo kuti tisisina bhudhi ava ndiwo mhuri yacho kuti uone kuti pane zviri kubuda kana kuti tiri kuenda kupi hapana izvozvizvi kana yei pamusikanzo yakangotomoti kuva nemuroora kuti titi pane chakatomboendawo kuti titi tsvakirai kuno kana kuita kusunga takatomboedza kuti kukanhengerekeni kuri kuitawo vamwe pakamusha patinogara kuti pamwe ungotiwo kakonaka pawanewo munhu anoti akatenga pamwe tingovharewo tizvikwereti munhu anongoya akaona akadzoka aenderato oretera ngamheno pamwe ari kuona tsvina hapana kutiwo ichi ndo chakareruka kuti aiwa chingochewe pakona apa chingozvimanikidzawo uku takaitawo muwakidzani pamwe akatipawo kuti masenzi timborerutsawo neimwe mutori aita awawana zvechokwadi hapana zvekuti unoita izvo zvamamuchataura ndanchitokwenyawo nchiti sekuru vanotoona wakutotaura kuti kashetu unoita taki inhako asi kuti kuvhara nhamo ngotiwo ndekufambisa asi kuti kurarama paupenyu kutiwo pane chiri kusunungukawo kana kuti mune rugare munombotaurawo ngoti nhasi nguva izhinji izvo zvingatosiyawo mukadzi wachowo futi tinongochinjana unenge ungori urwere kana wanzi kunokuyowe mwana akadaiso kuti paperawo kana sondo izvo zvikanapamba pamusoro pemba unodzoka ndazongotiwo manero amunyarewo here kwati unoita kunge pakuda kukwatanurwa kuita sei unotoshaya kuti chaicho chatinoti uku ndokurarama ndohupenyu hapana panawo vamwe watinawo wakasarawo vari hanzvadzi yababa yacho titombonzwisise kuti zvakachena here kana kuti ndiwanenge ane zvese kana chii hatichanzwisisa tingori vanhu vanoita nge mombiwo dzemashanga dzekuti dzine chingoti potairi kudzapotaira dzakadai kana kuti chinofamba kana kuti utiwo karere kanozokurerawo ndo mhuri yacho itori pa kana kuti pane kana peace job iri kuitikawo hapana ivi muzababa makambosvitsvaga yatinopanichimbotiwo takamboendawo kumaprofita
tinenge tichingoudzwa zvakasiyana, wamboenda apa, wambobata apa, wamboenda apa, pamwe pacho chimboudzawo zvekumusha, pamwe pacho iwe wati hatina mashuwana, tinenge tichingonongedzerwawo kumusha iko kutoti makabata upenyu zvakadini. Saka nguva zhinji unombotraya kutsanya, unombotraya kudini kuti upenyu wacho, kuti kana wakatomboti hauna kutsanya kwacho, evhute upenyu wacho ndongoti wakushambura munamatoro waita sei wadini. Izodzamara mwana uya ndiye akatouyana akatombofamba pamwe chete natete wake, wamboendawo akati tete tambofamba, but dai tanga tamboendawo kune chiwanhu chacho, because kana zvese zvichingonongedzerwa ikokoka pamwe pacho pane zvimwe zvinenge zvichida kuonekwa. Mukadzi tangogara, baba wacho ndini, zvoti pakarega kunzi takumbira kumplate kana kuti pane kabhaketi kapera, izvo zvikuitira kutotenga kabhaketi kuti kakadaro totomboona kuti tadini. Apo mhuri yacho iyoyo akatoti 5 wana, baba namai 6 7, muroora wechi 8, apa ne dumbu rinoda kuti utengere preparation iyi. Kwatezvara kunodiwa kuti weraiti ko dumbu iro rakafuma raita zvakati, mutoro wakaita kuzara kuti iwe ndiwe baba. Saka zvakafuma zvaita zvese unotanga sei, ende zvechokwadi mwana anenge akaparamura akatora wanhu. Upenyu hwacho hapana chiri kumbofamba, tingoriwo wanhu wekungotiwo kana chifamba takasangana nevamwe anongonzi sinzi wakapfeka wakamwe kahembe kakadai, but unenge wangoita sei, wangu wachawa wangoti kungazofambe mubhazi wakatoita kuratidzira hapwa here. But saka makaona takatozoti sekuru isu tiri kutouya, zoti kana sekuru pawatibata puseni tanga tatomubhazi. Nezuro racho pawakatiudza takati sekuru wakatoti ngomasilai vanokwanisa kuoneka nhasi, kutaura nezuro kana nhasi, regai nditaure navo. Takati regai titsvage mari yebhasi. Kuuya tikutodai uchibhururuka tangorara tatochitapo. Zvanga zvitori zvekutoti anatambudzima. Kwakutopaparika kuti tione mari yebhasi kubva unoona dombosha kwacho tisvike uku kuti tizokwanise kusvika kuno, zvese ndezvekutongosunya zvokuti patasvika mumba umu amai vachizotokwakura kasadza uchi pawana wangu ndatoti Mwari muzati unokuta kutotenda kuti Mwari izvozvi zvinanchiri bhazi daiwa. Saka izvozvi zvibicho zvajaira kuti pamwe zvaonoporiji pamwe zvaita sei. Saka kusvika nguva ino ndeparichabatsirwa, kana kuti ubude apa kuti ndichatenga mazipe kuti kana kuti wadini, kana kuti ndiye rofu rechingwa, hapana. Ndatongoti Mwari kuti ndakudzwai. Makasiwa muri wanganumba menyina baba? Isusu kuti baba wangu anebarika. Saka kuimba ihombe kwakaita vana vaviri, wana akafa kwakasara 1 musikana. Isusu imba yepakatiwo iwo ndokutanga takaita tiri 4 kubva kwaita 5 neuyu. Imba yechitatu yacho yakazopesera kwakaita wana 5, 2 akafa kwasarawo 3. Saka tiri alright. Imi sevana makabatana. Tozotabarika yana mai vanenge vachita nyenza. Imi sevana zvezvongoti ndezvokungotiwo uyo namai vake vanenge vachingopaparikawo vachini. Asi ana mai vacho wasara, mai mukadzi mukuru ndiye asara, ndiye mupenyu. Amai nino wakashaya, baba wakashaya, nini amai wangu wakashaya, baba wakaita sei wakashaya. Zvokuti pasara wacho ipapo musikana muhombe wacho ndiye, mukomana muhombe wacho ndiniwo. Okay. Adidika. Aiwa, pakanaka. Ichogani. Sekuru tudzoka kwamuri. Zvadzingori takini chiti na baba. Asi otherwise nhamo manza wachitsanangura. Ya, nyaya dzavakataura. Wallahi shuwa ndakanzwa tsitsi kusvika ndavaudza kuti nezuro wacho vachitaura pafoni. Takataura inini ndikati ko manje mukachema muri kudomboshawa. Makagara muchiti noti ndiri kudomboshawa. Isusu tiri kunoku, isusu hatikuteerei nematambudziko. Asi sekuchema kwamaita imimi uyai nemhuri yacho kuno kuti ione toita sei. So kuseni ndavafonera ndikati muri papi. Ndaifunga kuti pamwe vanotaura kuti taakutopedzisa kugeza tiende kubasi stop. Vatondifonera kuti tatori mubhazi kudhara. Saka ndangoti alhamdulillah. Saka dambudziko ravo shuwa ndirori. Sekuuya kwavaita vachangosvika tovavheneka nokuti kutanga kuuya kurwendo rwavo rwekutanga chaichairo ndiri pafoni. Sekuru tine dambudziko rakadai tiri kukumbira kubatsiriwa. Ndikavati kwirai muuye tikubatsirei. Vakati sekuru pekutangira hapana, asi kana mukoma Robi variko Vese media tinouya tomira pamberi tichitaura kuti tiri kushaya pekutangira. Vana tinavo, kubereka akabereka. Munoziva munhu kana usina chaunacho mbereko haikunetseka, hakuna nacho akawanda. Uyuwo futi uyu kare watora kare musikana chane nhumbu kare. Saka matambudziko anowedzera pane mamwe matambudziko. Saka sekutaura kwavaita isusu tinovabatsira alhamdulillah, nokuti dare iri harine pane mukuru chaiye, pane akazviita chaiye. Saka iyeyo ndiye anenge akavhiringa vana
saka isu tinogadzirisa izvozvo ndosaka tavati ngavaweti vabatsire nyange urwere wataura wemututu mututu ungushuwa chiwele chinonesa asi susu tinoona mushonga umwe watinoita kuti afembedze mumuno utsi wacho chipinda mumuno wapinda utsi mumuno kufamba kwechirwere tinoita kuti hosha iyo ipere saka nokuti vakamunonokera mabudire mututu chinopesera kumusoro uku kunoita kakireki nekubuda kwemututu bhosi mututu unenge uchitendera nebrain saka ukaramba uchibuda unoita kireki ukaita kireki once wangopinda mbichano ropa riri kutendera kwanokuita uchitadza kufunction ukangopinda mbichana mukumongo yatova problem yakensa yemumusoro saka nekutaura kwavaita isusu alhamdulillah ndachiziva chirwere ichocho zvachinoda kuitiwa ndosaka mukuona tsinga yake iri kurutsachi ropa saka inoda kumisiwa nekuti chirwere chicho chakutaura mukomanei chakaipa saka musana aiwa izvo zvinoitika nokuti mukuona saizi kutaura kuti inorwara nensana aifanire kurwara nensana adiki kafanawo 19 years 21 anokundisa mukuru ndopikwepa ndeuyo ane uyo kuna mtutu waitu uyu ndiye mkuru uyu wane waitu uyo uchibhodi chete ungo iye uyu utano hwake ndiye mkuru wacho pesi panenge pane live ndakamboonera pasaiti vachiri kwanzi paroda kutimbiwa pachiitwa zvegarden boy pakadaro asi ndezve party time kungo kuti mangwana nditi ngachiuya mukomana uye amai vaenda taura navo vati ngaauye akarara kuno kumusana mututu saka saizi iyo mukatasa saizi kuti taure saizi kuti inofanira kurwara musana hatinganyema saka isusu tinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala nesaizi aiwa tichamisa zvikuitika pamusha nezvikuitika pamusha pacho kuti pamba sekuti kuita baba kuti panongoti kakala aiwa akakala anoenda kwaakamutsvaga so tinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vari right mwari vakanaka asi toziva kuti hosha iyi inopora yese saka mukomana sei wakasarudza kuti rega ndiende kwasekuru Achapola? ndakadzanzire shungu bhozi tambotraya kunamata kuenda muprofita pati kuti iso chaikuti uporera nzvimbo munhu zvaramba saka ndakati masikati acho ndaitoona vhidhiyo randaiona ravo wabva tangotongobuda vanangofunga kuti ndambotrayachi namba yasekuru Achapola pandakaitrayavha yapinda ndakambochiwa ndikati ndandite ndashinga ndaringetaura navo ndo pandavatsanangurira pamirira akaita dambudziko rayo ndo pavakandudza kuti pavakatiti munokwanisa kuuya kunogwera ndati mere tange ndataura nababa tionge tosvika iripo ndo pavarera baba nambo sikati kuri kuenda sekuru saka tichisvika kuno kuti nguva yese mututu unonditambudza nemusoro ndotakatanga kurwa nemututu waimbobuda gore rapera rese waibuda munhu apa wakubuda iyi ndonzwa dzungu ranyanyisa kuti kana kusunga dzimwe nguva ndotodonhe ndega musoro ndokabata ndiwo kutendera unobatana chisaidi wani ndonzwa chest kusati kumwoyo pandatomboya kuona chonzwa kufizuka kunobata zvinhu zvinesimba zvekuti unonzwa kana dzimwe nguva chakumuvha chasiya kuti pazvinhu zvachiitika munhu kubanidza roko iri muzvaanoita tsinga makumba 2 anombota nguva yekuti anosimba towana kumadaiso adaiso achinge ari kuoma achiita chiwewa musana chacho ndonetsa ndishandinawo saka mututu time pamusana ipapapa anga akumboitawo zvandakamboita zvekuti musana wachomubata mamoto magetsi mumba pachisima akatombonditi tetini ndikudai saka musana iwo akabata wakadai so simba unovaseku kunechiburi kushamba tikashanda mari jina kuna ukabata mari kusvika pa$100 mari yesi inoshayika imwe inobiwa ingorasika kana kutongo wangushanda mari tangira pa$100 zvikwira kumberi yesi haibudi kana mabasa kana wakaibuda yesi inobiwa newatite vese okay pambanja akatomboita double tabva kubirwa mari yacho wabva abirwa nechitubu
chitupa changu wadaiso kwakuti chirega ndichitoro passport yenyu ndinotoresa chitupa chacho passport kwakubirwa futi passport nekamari kanga chida unotoresa kacho akatozo awa ndo akakutomubatsira kwakutozosangana natete wake iwawa ndo mhanza yacho wachingoriri kwakutozoya hapana zvatodai zvinoti nini passport iyo ndakaitoitorawo kutora kwandakatoita pamazuva iyayo haina kana kubvira yadhidwa kana 1 ndichiti pamwewo wakanombodotumbacha uchidzoka kuzidzamara ibiwe yanga yateneka na 7 years kana but kuti uone sendi rekuti ndingokwanisawo kana kuti ndingone pekutangira unoona kuti kaka chikuru ungochengetwa muka uri mupenyu munhu arora serious bamba kana urweshora dzuri pawa kunounga mbudzi chipfuyo chikambudzi kana uko inomuka yakafa ndokutanga kundanga ende zvifuyo zvacho kana mbudzi hazvifaniri kupfuura pa2 kana pa3 wakaona zvangoita 3 unozonza kana zvatowandisa fanike ipapa pakagotokotoka chikangatorimo kana pakatobiwa munhu anotouya ubayira pamba ipapo wotobuda wotoenda zvokuti kana kuri kubirwa pamba ipapo ndo panozikana because kubva tichitanga kugara iko kudomboshawa takabirwa twese twatanga tuinato kudzokorodzera futi chimubhedha wangoisawo panze kuti hamusati madziri kuzopfuma kuti hapana huku vanongouya kwakutobata ipapa neimwe yakatobva kutoenda musuno unotomboona kuti kana uripo zvipfuyo kwacho inoshungira chaunoita uraiti chinobatikawo unoshaya kuti tutipfuyo kuti pamwe mupiwo wakahuku kuti uchengete ukakawandudzika unogona kuti nhasi ingobata yomwe iwo kana kuti vakatengesawo mari yebhagiti unonza huku dzaenda unonza mbudzi yangu yaenda kutombotatarika vamwe anototi taitomboendawo kana maprofita akaenda vamwe kuti vakanzi vakaenda inozodzoka iwe wakangoenda ikoko sisa wakamboita naro patakambobirwa imba yese zakanzi ngatimboende pane kumwe patakamboendawo kuno mumwe wechibhoyi aita anoziva akatwedza nenhamba kuti zvinhu zvenyu zviri pakati kunotoni takwira taenda paipai kusvika kunotoni panhamba dzedze tadziona kuti tipapinde paipai hachapapindike tiringoona pane mamunya pane vanhu iwowo hauna warembe usechi kana chichichi kwakangotatarika kusvika ripere kudzamana tatongoona kuti kwakutodzokera kumba kwakutorwa kakadaro kungoita kanguva kadikidiki vatakurwa bhesi rekurarira chaiko kuti ungoraro chibhesi chaenda kudai dai ahuku dzaenda ahuku akahoboka kungonzi kana dzangoti wandei hadzifana kupfuura 5 tinongoramba tiri tutseketse wakaiona yakandira 3-4 inofanira kungoti itsotsonye kana twana 2 kuti unyashiya kuti but tichikuro chigara kana naamai waiona kuti kana unonzi wouya nemaoko anechi but uzongotanga upenyu kuti pane zvakakuitika indira kutenda sekuru kukumbira kwavatiita kumukwasha kuti ndiro zvimwe zvacho unosvika pakunyara semurume asinganyatsogara ari pamaraini kuti aongorore kuti zvizvinoitika zvimwe zvacho unonyatsoona kuti ndofunga mhepo ikai ndeye kwedu isusu kumukadzi because unengochatsoona kuti zvinoita vana vasekura ini ndinawo vakomana vangu vakadangotedza nongaiva tinotoita kuzikanwa maraini tirirai nimwe chete but inini ndiri kuzasi sekura kumusoro panodzimba dzakachiwo pakati apo zvinoitika onekwa vana vangu unoona ndo zvinoitika futi kune vana vanu vasekuru izvozvi zvotoro zvemututu izvozvizvi ndinayo futi musikana anenge achitambirawo futi zvipi zvekuti zvipfuyo hazvifaniri kuwanda kana kuita sei ndo zvinoitikawo futi kumba kwani kwangu asi auzoudze murume but unonyatsoona kuti mhepo inenge yakawandira kwangu zvepamusoro pemba zvinotorwa sekuri kumba kwangu inini yaitouya iri ndege yekuti muri muno unotonzwa kuti ndege yauya iri kutinhira padenga munhu akabuda achifunga kuti indege iri kutobuda iri kupfuura munoishaya asi ukapinda munonyatsonzwa kuti ndege yauya apa tinoita zvekunamata tichitsanya tichikwira makomo tichiita sei vanhu vekuchechi vachitombouya tichinamata mumba imwe vachizvinzwa live noti kuti kuzvinzwa zvekuti uri kuzvinzwa pamweya kuti munhu ari muspiritual pamweya live makatogarawo somunitoto muchitotya kana yakuda kuita kunge zvakuda kuenda chinobva chauya chachasvika pamuganhu wedhining chobva chati zvekuti metoti pamwe marata atsemuka chati pi but motoona pasina chaita sei chadona unonyatsoona kuti mhepo dzacho dzese kana zvokonoongu zviriko but zvimwe zvacho zvinoda unofanana unoradza kuzvinzwisisa kuti uzonyatsoudzwawo murume kuti zvinoitika kunoku izvi ndo zvinoitika pakwasekunongwa kuti zvine zvaungodhaninga kuti uigowo zvekwake utongotosaka saka toda kungotenda kuti kundikumbirawo kwaita tiuya kunoku zvikadai zvinoita kutiwo pamwe tizokwanisawo uchito iwe handeiwo ukatakamboendawo nani nasekuru handitika aiwa zvinotendwa
sekuru ndofunga mhuri yatsanangura chabwino taakuzvisira mumaoko enyu kuti zvofambiswa kana iye musikana wacho anotedza because isusu mimba yacho yamai yacho tiri ku 4 vasikana 2 vakomana 2 iyo musikana wacho umwe wacho haimba zvakaoma kungotiwo makasangana mune muchingosimbisana kuti sora kuti iri wapenyu zvakaoma kana iye mufana wangu wandotiwo ndiye mukomana zvinenge zvakangooma unenge uchingoona kuti upenyu uyu igomo pane pekuti uno zvakaitwa namachesu kuti unoita kutema gomo nedemo kana kuti nebadza kana kukupa gungwa nekapu unenge uchiona kuti ndozvatiri kuita kungotiwo muri vanhu pawanhu kana mangosvikawo but kunaramawo sevana vevanhu kuti munombosama zvese awa last time akatomboganya tuzvidhinawo pamba zvikuita vamwe zvivamwe zvese zvinotengwa ndakangokudzai patachitoti wakatomboitawo kana kuti patengwa tuma-1,000 ungonozivisawo kuti chii zvingoripo zvinoita unge wakakanya zvakasiyana newamwe zvingatopfuure zvichienda kana pakauya munhu akangoona ndichauya hapana kana chinofamba kana kuti uti chichichi hapana zvinongoenda unotoshaya kuziva kuti chatichazobata chichaita ungoriwo wanhu chete tinotendereka tisire kuna sekuru iyayi nyaya ndainzwa sekunzwa takataura pafoni ndofunga kutaura kwemwana kuti ndini ndakatanga kuona namba yasekuru achitaura ende zvose akataura zvichemo ndikazvigamuchira sa alhamdulillah nokuti Allah subhanahu wa ta'ala ndo anondiponesera vanhu inini ndinoita mishonga ndichikumbira Allah subhanahu wa ta'ala nditwa nemumwe akutotenda ali panza akagara nokuti akabva ku UK zvanga zvakamuomera asi alhamdulillah nokuti ava ndingati tinotadza asi chikono chiri mumhuri chikono chiri mumusha aya tinosangana nacho kana pari pamusha panofamba ndege ayo tichadzionawo tichasvika musha imo tichanovhakashirako kudomboshawa ikoko nokuti Allah Mwari vanofema ndivo vanochengeta munhu ino handichengete munhu saka ndongokumbira kuti Allah subhanahu wa ta'ala nditarisirewo mhuri takuda kuchifamba nayo saka jambwa munyama tichakupai zvinokodzera kuti mushandise zvinotenderwa kuti tipedze hosha aiwa ichi kana chichinzi hosha chichibva kumunhu songodzora chinhu kumuridzi wacho alhamdulillah tongoti Mwari vanotitira rudo nenyasha alhamdulillah rabbil alamin amen andika muri kwani mandimutsira saka vamandimutsira ayo tinoda kutenda sekuru nekukugamuchirai kana zvichinge zvazoita mozotidana futi taasikuruka ene zvinhu zvedu zvinoita tambanuka pamba pamutega ichamhara pakuzoita ungotizivisawo so kana zvisinge zvisina kuita unotizivisa futi zvakare kuti hazvina kuita takaenda kwasekuru hapana chakaita hazvirambidzwe izvozvo mune makaita se makasununguka handitika musazotiwo kana maenda motinya kana zvaita kana zvisina kuita izvi tinenge tichitirawo kuti sekuuya kwamaita zuva rekutanga kudai zvirambe zvichida tizoziva kuti nyaya takaitanga yakaperera papi zvinoita kazobvunza sekuru mhuri sekuru havakufonerei nekuti ndimatanga kuvafonera saka vafonerei futi kana muchinge maenda kwete kuti vakaisusu ngavachitifonera kaudza kuti zvapapi vakomana vanenge vaisa mari muhomwe zvinezvi zvakuita se zvakunyatsoita kana bhaibheri rinemenzaniso yakaita saiwo saka vatinotirega tingoita se tibva tataurirana tichiri kutanga kudai so asi zvese tataura kodzero ndei kufona kana kusafona hatingazokumanikidza kuti tine vakawanda vamwe vakafona tine vakawanda vamwe vasinota se vasina kufona asi shungu dzedu ndezekuti tizongoziva kuti mhuri yatakatanga naye dare riri zvapapi handiti mazvoona hatigodzozva kana zvanaka pakaipa asapa pakuuya pacho kuti sekuru wacho watosirira uye anotodona kuti pfari chiika mumakomo naye zvototi zvakasvika pakumufurira kudona kungoende kuzoti maticha pachikoro pese panotozikana kuti tine mwana akadai kusekondari kungoendawo
maticha ekuprimary akati kuti mwana iye kuti muchimugarisa kumba nezvipi zvinobuda saka ngachienda kwakutotaura maticha ese kwakutounganidza zvokuti papa kana wakamurowa uri ticha usingamuzivi wakamuti ka anogona kungostika kana akaita hachi kana vamwe wake akavhiringwa zvekudaizva aingostika kwakutostika zvinoti achiri gore ne5 months ndopaakatanga kungogwina kungowana veichi chifuwa kudai so iwa vanhu ndokutozouya kwangomanya kumbobatana kuda sei zvombona kudini akazorora aizvozvo akakwinya trousi apa akatozorora zvokuti apachisina munhu iyo tete wadiki varipa ndongo wakabatawo chiriti changa chine marasha vachiti pamwe mafuta ewaini nechipureti cheche chekuti pamukana zviri zvishiri zviende wafuga meme havana kuzoti watogadzikira chi pagumbo remwana mwana kana kupfukunyuka chakaramba chichingonyeka chakadaro ndicho chaitwa evidence zvokuti kana dai anga ari munhu mupenyu airatidzawo kana kutsatsa zvokuti pamakachiona kuti ndesaizi yawe nekuzodzoka kwachakaita unonyatsoona kuti panga pasisina zvemunhu zvobva zvamboti pere pasina 2 months avatungwa futi avaruwa futi tsatsa anongotsatsa gumbo 1 iroro nerope rupfapfa furu hapana tobva tambogara kuma grade 4 futi paakapedzesera ari kumba kwasisi wadiki atongoti uyaiwe naye mwana holiday ari kuno yangetori yakanesiri new year tingoti takura ndiri mwana wavo ariko zvakambata uri usiku ari akarara wangu atoita new year tsatsa kwakutozotumirwa sekuru manyeri mwana kwakutozomboita notombobatsira nongompa mukaka kuita sei but ipapapa kana munhu anononoka kureacta chero muchikoro kuti ipapa kana wakamutuma kuti ndanotora kapu anoenda but unodzokorodza ka2 zvinhu zvake zvese zvine kunonokera kuti tizoti akazokanganisika nekudaro kana chichichi kana kunyora zvinozikana anogona kungokopa zita rake chairo anogona kusirira kana rimwe leta akungojairira kuti inotangwa nae kuti inonzi anoti kana mandimitsira kuti panoti mandimitsira pacho papedzi kungotiwo mwana ndinaye zvokuti iyoyo kana uchikoro kwacho uyo ari right uyo aite zvinoita uyu pakutsatsa asi kuti kubatwa pfungwa kana chii vanotombotanga vachiratidzira zvoti uchitanga kuendesa chikoro so unotomboita shungu uchitomboratidzira zvakazoti kuti noti kubatirwa njira hakuna pamena kungokanganwa nekuti matambudziko yacho unenge wambogara uchiti une mufusho tinokusirai ona sekuru mwana nemwana munenge muchivatsanangurira ngozi nguva munenge muinayo ivo vakomana vakurawo vanenge vakuzvitsanangurirawo kuti aiwa inini sekuru pamunenge vakupiwa maprescription sekuru inini futi ndinoda matambudziko angu akadai voita sei vokubatsirai handitika tinotenda